vedare tinokuchingamidzai zvegare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Nei zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please vikaiwo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 30 ekuberekwa. Ndiri kushandawo ndichiraramira ndiri munyika yeSouth Africa, inini nemurume wangu. Zvekare dzimwe hama dzangu zhinji dziriwo muno munyika yeSouth Africa. Mukoma Nashi kuzotosvika inini nemurume wangu tichizokwanisawo kuwana mukana wekuti tinge tichizouyawo kuno kuSouth Africa, ndingatongoti dzainge dzitongoriwo nyasha dzaMwari, because kana ndakatarisa upenyu hwangu zvinotongoita sekunge upenyu hwatainge takapikirwa inini nemurume wangu hwainge huri upenyu hwekuti taifanira kuti tinge tichizofa tichiita zvekutambura kuhaura chaiko mukoma. Ende tichikura zvinhu zvekuti taigara tichingoudzwa kuti kune vamwe amainini vedu avo vainge vakatoita zvekutoganyira vanhu vose vemumhuri umo mavainge vakawanikwa. Ivo chete ndo vega vainge vachingoda kuti vange vachibudirira ivo nevana vavo, asi vamwe vose hanzi vainge vakavaganyira zviya zvekuti waifanira kutoti unge uchitofa uchitotambudzika. Mukoma zvinhu izvi zviriko nekuti ivo amainini ava kuzotosvika vachitozoenda kuUK, pane mishonga yavanonzi vakashandisa ende pane mishonga yavakabata iyo yakazokonzeresa kuti vange vari ivo voga nemhuri yavo vakazongokwanisa kuti vange vachienda kuUK. Mukoma dai kwanga kuri kunzi ivo mainini ava vainge vasina kana kumbogara vakashandisa mishonga, kunyange isuwo tingadai takazotokurirawo tichitogara kuUK ikoko. Asi sezvisinei mukoma, tiri vanhuwo vekungotiwo takangokurirawo mukutambura zvekuti takazotongosvika pakuzotongojairira nhamo iyo yainge iri mumusha. Ende chainge chichirwadza panhamo iyo yainge iri mumusha ndechekuti dzimwe nguva so maikwanisa kutoti kana mukarima mukagohwa, asi kuti munge muchizokwanisa kuziva kuti ko chii chainge chichimbopedza chikafu like that, because kwedu chinhu chainge chisingakwanise kugara hwainge huri hupfu. Mukoma maikwanisa kuti kana nhasi mabva kunogaisa bhagidhi rehupfu pasina kana mazuva, dzimwe nguva maikwanisa kufungidzira kuti kasi pane munhu anopota achipadza mukicheni kani obva azoba hupfu, because hupfu ndohwega hwaipera. Pamba pedu taisakwanisa kuti tinge tichipedza 2 weeks tiine bhagidhi rehupfu. Apa we were just a normal family, tainge tisina kana kumbowanda isu mukoma patainge tichiri vana vadiki. Zvinhu izvi mukoma zvainge zvichiitika mumhuri yekwedu, zvekare zvichiitikawo kune mamwe madzikoma nevaning'ina vababa. Hupfu ndo hwainge huchingopera. Zvino ivo vana baba pavainge vachitaura nevamwe vavo avo vainge vachiri vapenyu, vainge vachiti ivo amainini hanzi vainge vaine zvidhoma zvavo. Saka zvidhoma izvi hanzi zvainge zvanyanyisa kuwanda. Mushure mekunge zvawandisa, ivo amainini zvavainge vava kuita ndezvekuti vaipota vachituma zvidhoma zvavo kuti zvinge zvichienda kunodya kumaraini kana kuti zvinge zvichizouya kwedu isusu kumusha, because amainini ivo vainge vagere mutauni. Saka vaizotuma zvidhoma zvavo kuti zvinge zvichizouya kumusha zvobva zvazotanga kudya nesu. Mukoma dzimwe nguva so waitoti kana uchitodya paya, kana ukazonotarisa mundiro mako waizotozvibvunza kuti kusadza randanga ndichidya izvezvizvi, sadza ranga rakazara mundiro, ko razopedzwa neiko kudai. Saka ivo vana baba vedu vachitaura vainge vachiti ivo zvidhoma zvaamainini vedu ndo zvainge zvichidya nesu, zvekare zvaiti kana zvapedza kudya nesu zvobva zvazotanga kutambisa hupfu paya, nekuti dzimwe nguva waikwanisa kuzoti makuseni paya pamunomuka, isusu tainge tichirara mukicheni patainge tichiri vana vadiki, waikwanisa kuona kamulaini kanenge kakadhirowewa. Kamulaini aka kanenge kakadhirowewa nehupfu. Kamulaini aka kainge kachibva kumasaidi kwainge kuine umwe mugomo
uyo wainge uchigara hupfu, then kamulaini ikako sometimes maikwanisa kutokatevera kusvika kazotonopinda musango kangori kamulaini kehupfu. Mukoma maitoti kunyangwe mukarara maita zviya zvekumwaya-mwaya salt iya yematombo mukicheni zvekare nepanze zvaisatomboshanda, zvaitoita sekunge kana mashandisa salt iyoyo yemagodo iya then zvikwambo izvozvo zvainge zvichinzi ndo zvainge zviri zvikwambo zvamainini vedu zvaibva zvazotonyanyisa kuwana simba rekuti zvinge zvichitowedzera kutambisa upfu ihwohwo. Ndinorangarira kuti tichikura pamba pedu handizivi kuti pakauya n'anga dzinokwana idzo kuita ngani, because vabereki vedu vainge vachizama kuti zvinhu izvi zvinge zvichigadzirisika, asi mukoma pamba pedu paitoita sekunge painge pikirwa mweya wekupfachura, zviya zvekungoti waiti paya uchitongobika wakabata kana bhodhoro remafuta uchitoti uri kuda kunorigadzika pasi zvakanaka, obva watongokaruka paya paunenge wava kutendeuka uchida kuita zvimwe zvinhu, obva wazotogubhura bhodhoro riya remafuta. Ende kana wangogubhura bhodhoro remafuta mukoma, inenge itori make sure kuti mukati mebhodhoro iroro remafuta raunenge wagubhura hapana kana chituku zvacho chainge chichizombosara. So mumhuri umo munoberekwa baba vangu, ivo vakaberekwa vari 4 vana vakomana, then kwaiva nevamwe vatete vedu avo vainge vari ivo vega mwana musikana kumhuri uko kwakazvarwa baba vangu inini. Zvichitaurwa izvo zvinonzi vatete ava vakabva vazoroorwa neumwe murungu, uyo murungu wavainge vachishandira kumayadhi. Saka murungu uyu akazoti ava kuda kudzokera kuUK, ndo paakabva azodzokera navatete mushure mekunge vatoroorana ndokubva vatochata. Saka nyaya yakazotanga kunetsa ndeyekuti ivo bamunini ava naamainini, sezvo vainge vari ivo vainge vagere kutauni, kubva ipapo vatete pavakatanga kudanana nemurungu wavo havana kana kuzombogara vauya kuzoshanyira kana ani zvake kumusha, kuzosvika vachizoenda kuUK then vachizofa. Havana kana kuzombogara vauya kuzoshanyira vana baba kumusha, asi chakaitika ndechekuti ivo bamunini naamainini sezvo vainge vari ivo ndivo vainge vagere kutauni ikoko, ndo vakabva vazonyanya kuita hama dzavatete dzepedo kunyangwe pavakazoroorwa vatete. Asi pakabviswa mari idzi dzemarooro painge pangori nabamunini neshamwari dzavo nevana vavo naamainini nehama dzaamainini ndo dzakazogamuchira mari iyo yainge iri yemarooro pakuroorwa kwavatete vedu ivavo. Isuwo mukukura kwedu takangokurawo tichingonzwawo kuti kuUK uko kwainge kuina vatete vedu avo vainge vakaroorwa nemurungu ainge aine twunhu twake, asi murungu uyu vakatanga vachimushandira vari musikana wake webasa ndokubva vazoroorana. Asi vana baba vedu havana kana senti ravakambowana pamari idzo dzatakanzwa kuti ndo dzainge dzakabviswa nemurungu iyeye apo paainge achiroora vatete vedu. Mukoma takangokura nhamo ichiita zvokuti svura apa tichinzwa kuti kutauni uko ndo kwainge kugere amainini nabamunini vedu vachitonziwo navowo vainge vaine mari dzavo dzainge dzakawanda. Mushure mekunge vatete vedu varoorwa, hanzi ivo bamunini vakabva vazotora mari idzo dzainge dziri dzemarooro avatete vedu ndokubva vazotangawo zvimabhindauko zvavo izvo zvavainge vachiita. Plus mukukura kwedu vabereki vedu vainge vasingatombodi kuti tinge tichienda kunoshanyira bamunini naamainini, because izvo zvainge zvichitaurwa zvichinzi amainini vedu vainge vaine imwe mishonga iyo yavainge vachishandisa, mishonga yainge yakashatisisa. Kana vari tete vaya vekuUK, tete ivavo vainge vaine rudo. I still remember kuti before vasati vatanga kudanana nemurungu iyeye, vatete ivavo vaiti chituku chose chavanenge vawana kumayadhi ikoko vaibva vazouya nacho kumusha, vaiva nerudo sei. Asi mudzimai wabamunini ndiye ainge aine hutsinye apa ainge asingawirirani nevamwe varoora vemumusha.
ivo vana mama vachitaura nevamwe vana amai guru vainge vachiti kubva amai nini ava pavakazoroorwa nabamunini hanzi mumusha ndopakazotanga kupinda ravanoti iro shavi renhamo. Kumashure kwese uko hanzi vana baba vedu vainge vatori vanhu vekutoti vaiti kana vakapindawo mumasango vachishava-shava vaikwanisa kutodzokawo kumba vakabata chihuviri. Asi kubva bamunini pavakazotorana naamai nini hanzi mumusha makaita sekunge mainge mavhurirwa shavi renhamo zvekuti vana baba vedu vose avo vainge vachimboshanda kumaindastry ekuHarare mabasa ose akabva atongopera, then kuHarare kuya kukabva kwazotongosara ivo bamunini naamai nini, vamwe vose ndokubva vazodzoka kumusha. Ende amai vangu vaiti kana vakatanga kutaura nyaya iyoyo waibva waona kuti kamurwadziro kacho kwavainge vachiitwa kainge kakanyanyisa zvekuti dzimwe nguva vaikwanisa kutoyeredza misodzi vachiti ivo bamunini ava vakazoenda kuUK nemhuri yavo naamai nini hanzi vachitobva kumusha ivo bamunini vakatosvikira mumaoko aamai vedu nababa vedu, then baba ndo vakabva vazotomhanya-mhanya vachitovatsvakira basa. Kunyange pavakazotanga kudanana naamai nini ivavo vainge vachitori mumaoko aamai vedu, asi kubva zvavakazongoroorana amai ndo pavainge vachingotaura kuti zvimwe zvinhu zvakangotanga kungoitika, so zvainge zviri zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Dzimwe nguva hanzi vaiti kana vakarara vaibva vazotanga kunzwa kuti mumba mainge muchingogwedebudzwa usiku hwose muchiita sekunge mainge muine makonzo acho ainge asingakwanisi kuonekwa, kunyange vaiti kana vakazama kumateya, so hanzi makonzo acho ainge asingateeki, asingadyi mishonga, asi usiku aingorara achingogwedebudza. Asi sezvisinei baba vangu vakabva vazongodzingwawo basa zvainge zvisinganzwisisiki. Mushure mekunge vadzingwa basa vakati vati tsvakei basa ndokubva vazoona kuti zvainge zviri nani kuti vange vachidzokera kumusha, asi mashoko iwawo ainge akatombotaurwa naamai nini mushure mekunge vakonana nevamwe amai guru, vakabva vati ivo amai nini mose muchadzokera kumusha kwamakabva muchindisiya muno mudhorobha nemurume wangu. Ende ndo zvakabva zvazoitika. So nekufamba kwenguva ivo amai nini ava vainge vachingonzi vatete vaya vekuUK vainge vachivashandisira mishonga iyo yavainge vachivashandisira, nekuti amai nini ava vakabva vazotoita sekunge ndo vainge vava spokesperson wavatete vedu vaya vekuUK. Vainge vachishandisa n'anga dzavo kuti vange vachikontrola vatete vaya vekuUK. Vatete vedu vakazonosvika mukunofa vasina kana kumbokwanisa vambotaura nehanzvadzi dzavo vanova vari vana baba vedu. Mushure mekunge vazofa vatete ndo pazvakazozivikanwa kuti vainge vakasiya vakanyora ivo kuti kana kuri kunzi vazofa vainge vasingadi kuvigirwa kuUK ikoko, vainge vachida kuzovigirwa kumusha padhuze neapo painge pakaradzikwa vabereki vavo vanova vari sekuru naguko vedu. Zvinofungidzirwa kuti ivo vatete vainge vachitoda kuti hama dzavo zhinji dzinge dzichikwanisawo kuzoenda kuUK, asi amai nini vakabva vazoita godo ndokubva vazozviisa pamberi. Zvinorwadza mukoma kuti pachinzvimbo chekuti vana baba vedu dai vari ivo ndivo vakakwanisa kutanga kuwana mukana yekuti vange vachienda kuUK, asi amai nini vakakwanisa kuti hanzvadzi dzavo vanen'ina vavo vange vari ivo ndivo vanokwanisa kutanga kuenda kuUK ikoko. Then hama dzavatete vakameka sure kuti hakuna anokwanisawo kuwana mukana iwoyo. Akangokwanisa kuwana mukana iwoyo ainge ari bamunini navo amai nini nevana vavo. Takararama zvedu mukoma tingori munhamo kudaro tichingoti zvimwe kuda ndo zvatainge takasikirwa naMwari. Vatete mukunofa kwavo vakabva vazounzwa kuno kumusha, asi pavakazofa vana amai nini vainge vatova kuUK ikoko. Mutumbi wavatete wakauya usina kana anini zvake
ainge achimbouperekedza. Mushure mekunge mutumbi wavatete wasvika muHarare, ndopawakabva wazotorwa neDoves, ndo yakazouya nemutumbi wavatete kumusha. Mukomana asvika, zvinhu zvacho zvainge zvichirwadza because kunyange mari yebhazi chaiyo yekuti vana baba vedu vange vachikwanisawo kuendawo kuHarare kuti vaende kunogamuchira mutumbi wehanzvadzi yavo avo vainge vari vatete vedu, painge pasitomborina kana mari. Zvinhu zvainge zvakaita kuoma. Zvose zvakaitwa panhamo ipapo inhau yekutongoti ivo vatete vedu vainge vaine polisi yavo iyo yavainge vainayo, asi unfortunately polisi iyoyo yainge isingakwanisi kuti itange yauya kumusha yobva yazotora vana baba then yobva yazodzokerana nababa kuHarare. Mushure mekunge yadzokera navo kuHarare then yobva yazochidzoka navo kumusha. Mukoma, iyi ndo level yenhamo yainge irimo mumusha yekuti hanzvadzi yako yakararama makore nemakore iri ku UK, then bhodhi yacho painozodzoswa kuno kuZimbabwe, iwewe wobva wazoshaya mari yekuti unge uchingopinda mubhazi kuti uendewo kunogamuchira mutumbi wehanzvadzi yako. Ndo yainge iri level of poverty yainge iri mumhuri iyoyo. So vatete vakati vazovigwa, vana mainini nanabamunini avo vainge vari kuUK, zvino vakabva vachizochikata communication. I think kumashure kwose uku vainge vachingokommunicatawo nanababa zviya zvekungotiwo nenhau yekuti vatete vainge vachiri vapenyu. Kubva zvatakazoviga vatete vedu, hatina kana kuzombonzwa any communication yainge ichibva kuna bamunini namainini avo vainge vava kurarama variko kuUK nemhuri yavo. Then takazoti tati kurei mukoma, umwe neumwe ainge ava kungofambawo achingotsvakawo tumabhindauko